Ratabasanto Galiva Baratoka Santa. You see something in the man, Father Lord. You decided him to rule our nation, Father Zimbabwe. We pray for our president, Emerson Dambuza Mnangagwa. And oh, Makanaka Seova, Rihanna Sateba, Lanto Gaziva La Seta Mahanda, Litoka Soda. Tina Aye Muramba Wenyu Tina Aye Muramba Sumba Murambwe Tina Aye Muranda Jehovah. Tarwisa mweya we kupokana Jehova. Tinona mweya we kubatana Jehova. Tinona matira vatumbarara advisor mwari. Nekuramba muchivura nzere Jehova. Nekuramba vachiunza ma-investor. Lord, we command unity and peace. We thank you, God, for our president, for loving the word of yours, Jehovah. As we are living in the end time, Almighty God. But we pray, Jehovah, Samasiva, Kuramba Wasitira. Imi, Uriwari. Tirona matira simpare husaya muna. Amunanga, Jehovah. Tirona matira simpare humantara kuna mai, Jehovah. Tinova nyengetera Jehova. Makanaka Jehova makatendeka. Liena basanto kalipa. Rota masipa sota la santa. Oh, tinova nyengetera Jehova. Tinova nyengetera wari. Ibibuno kona Jehova. Nekuda kwa Vision 2030 Jehova. Tinona matira kuyenda mperi senyika wari. You know Mari we masimpa was when you go back to the Bible. I love when they say to Moses, I love when they say to David, anoint Almighty God. And the pakasaiko kana akazorwa mafuta. Ari haina kubuda ne mafuta Jehova. Asi akazobuda kuna David akangari kuma kwa iwari. Makanaka Jehova. Tinova nyengetera wari. He was supposed to be empty when he was young, Almighty God. But makaona chisoro ne utungamiriri mahari Jehova. Mukati wa going to lead Zimbabwe. Oh Jehova maritimi munokaza vanhu ava Mwari. Tinona mata Jehova. Tinona mata. Yesu. Tinokutenda Jehova nekuda kwe Camp 3. Tinokutenda nekuda kwe vision ya makaisa mune mukuru Baba. Mukati vision iye Camp 3 Jehova. Tinokutenda Jehova. Ine ma developments. Inounza ma investors. Inoita ukuthi even education vaende mberi. Nekuda kwa mai futi vamakaisa simpare humantara kuna mai. Vari kuti say no to drugs. Vachivaka zvikoro Jehova. Vachifamba muzvipatara nemumadzeri. Haimi muri Mwari wenyasa. Liasate parano. Tinokutendai Jehova. Nekuda kwe Camp 3 Mwari. There is
is no anything Mwari chamusingaite chamusina kuplana imi mimbune muri Mwari tinokutendai nekuda kwaiye masoni nambuso munangagwa nekuramba achiti soko ngariverengwe purezidende wekuti asati atanga kutaura anovhura soko. We thank you, God, for our president. We thank you, Father, for our cabinet. We thank you for our MPs. We thank you for our ministers. We thank you for our councillors, Father. Tinokutendai nekuda kwemakompresi akarwanyika. Tinokutendai Jehova makanaka makarurama.